Erera iwewe nhasi ausikienda kumondo tenda nokuti ndakanyimya nezo zvinonyaradza Vantunotoda baba. ndiunyimiwa Imba yangu ikuchandeni ndakatotota kwave baba. Asi wakauya bato changa ukaninyima zuva rechitu enyarara iwewe zuva rechitu wachiti mango pawakazorarira futi kuti pamwe ini ndinga waite rafa ndii ndopa wakazondipa kwakuchena mama yamba ndomusi wakatambiwa final baba ndopataura chokwadi ndomusi wakatambiwa final world cup ndaiona kura vaimomukatwa chipo cheawo varimo vavazobuda kumbezerawo hwani pasina chekuwaridza zvekuti ndaiti ndakariwaridza pasi chekufuga hapana hapana akakota egoita sekunditonhorwa ichidedera kunchidairira chando mai taka munodziya ndomushonga unodziisa munhu asi ndiri kuti zvose zvinoitika pamba zvawafunga iyoyo zvakakunakira ndiudze tizvironge tiri pamwe chete teererai zvandataura. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Inini makanditi ndinofanira kuzoenda kunogara murume wangu nokuti aiti airamba kuti akandidzinga. Saka inini ndakazoenda kumba. Wachete wakanyara musati eno izvi ndakutema. Ndakasvika. Ndakabvunza musikana anga aripo webasa. Zvakanzi hapo. Ndakafona foni yawo ndofunga 8 times. Ndakamira mushopu. Foni yangu isingadairwi. Asi vakanga varipo nekuti ndakandaudzwa kuti varipo. Pakazouya sekuru wavo vanoti sekuru kubva andiona vaadzokera vaanotaura navo ndopa akazoya achiti zvanzi murauya wainouya kuno vari kuseri kweshopu. Pandaenda patiko vatemba inga hamusi kudaira foni yangu muripo zvikanzi ndasingakwanise kudaira kozi pana anga andifonera kare achitaura kuti masvika. Saka ndandazviziva kuti masvika saka ndasingamudairi. Pandatonyarara zvino ndakagara pai kusvikirana vawatopirwa sadza nemadzimai avo vakadya kwatoruma 10 pakazosunzana futi nasekuru wavo bvoenda pasaiti vanotaurana pai ndobvo vazodzoka vachisvedza musikana webasa kuti tipoka koto kako nemugoti nezvaunobika tipe mai ino vabiki. Inini nekuda kwenguva ndakazoti aiwa zvanhasi handichakwanisa kubika parupa ndakuda kuti ndirare. Vakapinda mumba vachibva vanotaura ndifunga vataura nadzimai vavo. Vaimomukatwa chipo cheawo varimo vavazobuda kumbezerawo hwani. Vachibva vauya kubvandishedza vakati uyai kubva ndaenda ndakanoiswa mukebheni iri kwasaiti. Wakanorara mukebheni asi ukarara nababa imomo? Ndakarara nawo asi ndakarara pasi. Chikwezero manga mune gumbeze. Makagumbezi wani iroro? Wani iroro. Pamba pasina chekuwaridza zvekuti ndaiti ndakariwaridza pasi chekufuga hapana. Pandatobvunza atembo vakanditi zvonene kuti hauna zvinhu pano. Asi inini ndisimuka ndakasiya magumbezi angu, mapoto angu nemashitsi zvese zvakava zviripo. Ndakazodzokera zvekubira-bira mushure mokunge ndarambidzwa kuendako. Ndakasvika gumbezi rangu riri murumu yavaigezera ndoraitsikirwa rimwe racho. Rimwe racho ranga rakaiswa pachigubhuguru
paidirirwa matombo. Rimwe racho rakanga ratsva nemoto richifugwa nevaramo vanenge navadzimai asi vakarara nechitonhoro. Zvakandipa chimiro chekuti kanatsoona kuti hapana kudiwa bhora rakaonekwa. Ichibva ikoko ndakadzoka kumba. Ndisati ndatodzoka mapoto andakazoshandisa mangwana acho kuseni kozi ini ndaona situation ndakanzosoti handisi kudiwa panapa ndokubva ndati handichadzokera zuva iroro. Ndakabva ndati ndiri kurara futi ndokubva ndaswera. Kuseni kwachikoko ndakazopihwawo mapoto nezvekushandisa nevamwe vepanext door vandaigarisanawo navo zvese nezvekufuka ndo vakazondipa ndikabika vakauya vakarara imomo. Vakazoya zvaunofunga zvekumatumbu tarara imomo ndobva ndazomuka ndichita sezvangu ndichidzokera. Asi pane ana nasekuru wavo wakauya wakambogara nesu but hapana chakabuda. Saka uri kuona sei musha wako? Uri kumawere hapana. Kupa mukarara makare nokubvese ibodzi pano chakafamba usiku. Achaifambika kozi ndaitodevera. Hapana chaimbofamba pafloor mukebheni yakavhurika. Hapana chaifamba. Vakazama zvokuda kudaro but hapamba simba. Hapana akapota igoita sekunchitonhorwa ichidedera kunchidairira chando kwanze kana ndimiwo but mai takakunodziya ndomushonga unodziisa munhu. Anga risingakwanisi kuchangamira ipapo ichokwadi nekuti dai vaindida tichiita zvinhu zvokuti tiri kudanana handifunga kuti ishuwa here chikutaura mukadzi kuti maa muri mufuro ichokwadi changamira urara pafuro unavo naye mate regai nditaure changamira taura shuwa adzimai vakahuka kuya kwakaita adzimai sekuya kwakaita ndakafara. Asi mudzimai wangu kubva pawakabva kumba vachiti vari kuenda vachitakura zvinhu voziva kuti zvinhu zvese vatakura. Kuya kwavakaita vakatoziziva ivo kuti pari kuda kakasipunu pari kudiwa kagumbeze. Asi ininiwo sababa dzimai vangu auya ndakazvinzisa kuti auya ndakatsvaga zvinoita kuti tiwane pokudikira ndakatsvaga zvinoita kuti tiwane kufuka. Zvimwe zvacho zvaiitiko kwandakazvitora handina kuzvitaura asi ndakangogonawo zvandakagona zvipi ndakati mazambia ako zvaaritoa choaridza rimwe ese tu basi torarira zvedu mangwana kuseni kwakachena tiita dzine plan. Mumwe wanga akabvaramba akati handite sezvipi sekudaro. Saka zvadaro zuva rechi2 ini ndiri mukomiti yasabu vamwe waripo wakauya ndakavashedza ndakati mudzimai wangu waita sei wauya akati azvicho waita zvakanaka senyaya dzake kungonzwa ngatimbogare pasi. Tagara pasi kudaro nadzimai wangu takakurukura wakasvika pakukumbira kuti amai munokumbira here munokwanisa here kuregerera murume wenyu. Wakati ndinokwanisa. Iwewo unokwanisa here kuregerera mukadzi wako? Ndikati ndinokwanisa. Munokwanisa here kunotunura nyaya iyi muchienda kwamambo muchititawirirana? Akati ndinokwanisa. Ndakati handikwanisi kuiturura nokuti nyaya iyi handakatorepoterwa ndinoda zvavanoda ivo. Zvikanzi ndinokwanisa. Zvikanzi tatafunga kuti panapa zvokudhara zvese zvamatadzirana zvisiyei mutange kuita chinhu chimwe chete. Ndati kana madaro pakanaka. Saka mira petsate zvadaro amai wakabva pamba vachiti vachiuya kushanda. Ini ndakuziva kuti iye zvinezvi ndiri kubva pashopu iripo yandakawaka stendi iyoyo vari kuchema vachistandi yavo. Ndakangobata ari mastendi maviri wakakwa ndakaita ndakawaka rimwe pisi vandasiya. Ndatoratira sei stendi yakangokura itori hombe pane iyi yakatanga kuwakwa. Tochiita ikebheni iri kumberi yatarara ndo kebheni handikuda kuti titange kuisa zvinhu tichitengesa tiri pamwe chete. Muna December ndaunganidzanganidzo mari dzangu tanga kuwaka muhombe. Asi kwamuri amai kukumbira kuti mari yekumba iye munenge muchiwana iye pamba iye chiishandisaiwo muchindisiiwo ishoma ndizowana kubatsirika kuti basa iri rigone kufamba zvakanaka. Ndandifungidzira kuti kusvikawo muna June shopu inofanira kunge yapera pana pagiraundi patiri pane kebheni. Alright ndazvinzwa. Wakasumuka namai zvishoma kuenda kumba. Waenda kumba ndakati dambudziko riri papi ndozva pane dambudziko izvi mazuva ndichinonyanya zvakawanda. Ndakavatera kumba
Ndinoenda tera mashoko andakataura ndakakushedzera kuti uone kuti ndazi kukurasa. Zvakanzi mashoko aya ndafunga marume. Ndakati chi ndikanzi inini ndinofana kuzowirirana newe kana kukutera pane zvizizo unenge uchitaura sababa panapa kana tichinge tapiwa judgment wachangamira ende inondifadza. Ndakabva ndangopera ndichangamira kuti izvozvi kuuya kwandaita nezuro ndichisvika nditi shamwari ndauya tiendewo. Mudzimai wangu inini abva atenda kunorara nomusikana atanga kuwaridza pasi pamubhedha mubhedhu wawaridza pasi vaona kuti pasi apa ndinoenderwa ndobva aenda kunorara nomusikana webasa. Musikana webasa wacho futi zvakare ndiri kuti tiri kuita chinhu chimwe chete wabva kwandiri kuye kwandivashedza kumaini ndikusvika pano musikana webasa. Musikana webasa uya seko naye mudzimai kuinga takawirana kuti tichakunga zvinhu tiri pamwe chete. Musikana zvakanzi handikuudze iwewe izvozvo kozi ndichazokutanga kuteerera kana ndapiwa judgment. Taura mama chii? Soro yechangamira. Vanhu vakauya vakagara pasi nesu inini nemurume wangu. Vakatosimuka pasina chabatika vakabvunza zvishuwa. Amai munokwanisa here kunotunura nyaya kudaro? Togara nemi pasi tonzwa chiri kunetsa chii? Ndakati ndinokwanisa. Asi ndinokwanisa mushure mekunge panapa matigadzirisa zviri kunetsa zvagadzirika. Kuti handitunure nyaya kudare kana panapa pasina chabuda. Vanhu vakauya pano vakamboya kuno kuvakauya. Vekuno kuvakauya vachinyora zvinhu. Ava vakazogara pasi ndo vari kutaura vekomiti nevamwe vaitiziva tichiri kugara ikoko tisati tambove nemwana vanhu vaitibatsira kusapota imba yedu ndo vakauya vakati takabvira nemi kudhara vanangu. Saka muri kuti kudii nhasi naye amaitembo? Inini chakamira taura chokwadi tiri inini pakuti nyaya yekunetsa mumba mangu ndeyekuti baba vari kutora zvinhu zvatakashanda vachiisa kuna hama inini irakirawo hawo handisivi. Asi ndiri kuti dai ipapo wagona upagadzirisa kumba kwangu vanga vasisauye 7 years varume haisi nyore ende ndinenge nichinzwisisa kuti mabi angu ane zvaanenge achitarisira hake asi achikundikana kana kuti zvisingaiti zvaanenge achifunga. Saka inini kuwirirana kwangu nemurume wangu ndiringoda kuti atunge zviri chaizvo chaizvo. Atembo mainini vakauya izvi zviripo inini tairima changamira zvekurima zvekutoitoziva kuti gomo kunorima. Upfumi hwedu hauna kutangira pokuti vaenda vakatorera basa vega tairima mumunda ndopakati vasoichirwadziwa nekuti tairima havana kungouya nazvo vega. Saka inini ndiri kuti nyaya yangu kuti igadzirisike uyezve vachiti vanondida asi vanonyepa zvavo nekuti panodiwa munhu panooneka. Kuzobuda kwandaita mumba ndichinorara mudhainini vakauya mai vangu vakatyoka roko pane dambudziko rekumbotendera musoro advantage vanotora. Saka vakazorohovha vatyoka roko ndokubva ndanovatora nekuda kuti ndine mwana mukuru kumba ndavatora ndakuvarapisa. Vakauya vachipopota paboya nekuti handisi kuda marara pamba pangu vadaro zvishuwa musikana webasa aripo ndakamutora kuti handibasiri nekuti ndakazowanawo basa kundituka kwavaiita kuti uri muroja pano hauna chako ndobva ndawana mukana wokuwana basa ndobva ndapinda basa. Saka ndakatsvagawo musikana webasa. Apa uri kusenza kupi? Ndiri nesaidi pagavhujeti isober home. Saka madzimai anobasa kamari yawanda munhu. Saka ivo vari kuti musikana inini ndoti wandakambotsvaga pandakaenda unokwira dare kwabushu pekutanga vakamudzinga futi nemutoi iwowo. Uyu ndamutsvaga futi kuti andibatsire nekuti vana 5 ndichimukira kubasa hazvichabatana. Mari yacho futi yakutowedzerawo kuti wande. Asi kumba kwemukadzi wavo kune musikana webasa. Inini kwangu vari kuti havasi kuda musikana webasa. Ndinoronga navo sei chagamire vasingawanike kumba kwangu. Kumba kwangu inoizvegaika zvokuti izvezvi kungoti vachingopinda chete mumba munonyararwa. Inini ndinotaura zvokuti vanzwe ava ndifunga ndinogara ndichitaura zvokuti vanzwe ava mai. Inini mudzimai handisi kupokana nekuva nomushandi pamba. Asi ndiri kuti zvose zvinoitika pamba zvawafunga iwewe zvakakunakira ndiudze tizvironge tiri pamwe chete. Aiwa teererai zvandataura. Ini handiwanike pamba ndiri kubasa ndichiuyapo nepamba. Ikoko kwandiri ikoko ndati fona kana yaramba ndisire meseji ndosvika ndouya
musikana uyu ndiwe wandawana kuti andibatsire anobva kwaningi anonzi Ningi. Inini ndoreri kwiruko ni musikana uyu tiri pamwe chete. Ndo zvandakaramba futi kwabushu kusvika ndazoti musikana uyu ndai akaenda. Mazvinzo zvandikutaura inana kurambidza ini kana kaenda kubasa. Mari chaiyo chikoro yokuti uende kuchikoro mudzimai wakatora pamba. Mwana ezvinezvi form 1 yese haana kubhadharwa mari yechikoro, form 2 haana kubhadharwa mari yechikoro. Handiti asi ndakati ndinokavha mudzimai iwewe haraiti wakaenda kubasa, but ndiri kuti zvawafunga kuita zvese ndiudzewo nokuziwo budget yemari iri mumbo yawawana pamba nokuti ndedu tese toirongera. Zvauri izvozvo ndoteera kumashure pano zvasara ndikuudzawo ndikufunga chita isote chete inzwai judgment tokupai but nasati upei judgment because uyu anokuratidza kuti panoka zviri mukamoyo kake zvisiri kufamba zvakanaka. Ndine imwe nyaya changamingundirwadza mina ndikuudzi ndikuitira kuti ndofanira kukuudzai judgment ndoda kukupai. Uri judgment ke vanhu vakauya muri kuvaziva apa hamuna sandi kupei hamukwanisa because ndoda kutotanga ndapedza kutaura kuna Atembwa mese muriti unasa hapana munoya munopiwa date nouyu panda kuka vanhu vokumba paine pamunoya tovatapedza judgment ipapo. Ndino zvimwe zvidikidiko Tembo inzwa kana zvandataura ndezvekuti nyaya yenyu ndiite nyaya yenyowani hanamboramba ndati ino yakumba ndopedza iwe neyakumba date munofonera achakupa iyo chete. Ndikuramba ndichidzingiwa vachinzi ndonorara nomukadzi mudiki wako iye. Aiwa imira zvebonde iwe teerera pamwe pachatenda unorara naamai wake teerera nopanda kutongotaura ipapo kana pari pebonde. Wabva kupi nhasi iwe kouyu nhasi hausi kuenda kana kumunduro tendarara kupi iwe warara kupi teerera iwewe nhasi hausi kuenda kumunduro kutenda nokuti ndakanyimya nesu unoziva changamiri kana vachidawo zvinhu zvangu zvese zvatakashanda tese atore zvake inini hangu ukazvikurama chungudzo teera aiwa chinyara unze zvatutaura ini ndikuti ini teerera nhasi usaende unoenda unorara kumba ikoko undifonere kuma8 ndichida kuzoura ndine hopinda kuma8 ndifonere kuti ndasvika pamba endai. Wakaudza mbuya wanga kuti gore rino dare rikutononoka mukuzukuru wenyu ari kutaura kuti ari kurwara zvokunyepa nenzwi dzairwadza ndinawo iwa ndotaura ndati ndifonere kuma8 hanzi gore rineri izvezvi ndino munhu wangu wandoda kuchata naye inini gore rino ndikukuudza ndati enda undifonere kuma8 wewe namba dzangu kuwa dzese wakazvitaura kawariko ndinogona kuuya nawo musi. Aiwa ndati chiendai undifonere kuma8 kusvika kumushambo moyane dayani hamuna mota kacho kakaponja unoponja kana kuti mune muchipesana saka chitakurai mafoni muende ndati mukasvika mundifonerei mese na8 kuti asvika pamba nditaure nemi namba dzafona dzese mupe zvinhu zvake chimwe chinonyaradza ndiunyimiwa wakauya pacho changamiri ukandinyima zuva rechi2 enyarara iwe zuva rechi2 achiti mango pawakazorarira futi kuti pamwe inini ndinga waite rafa ndini ndopawakazondipa kwakuchena ndomusi wakatambiwa final baba ndopataura chokwadi ndomusi wakatambiwa final World Cup ndaiona bhora asi chingopera ndakadaenda chimboteerera zvino chiri kushandisa here makondomu aiwa apana chandishandisa ndo wakatondichishandisa saka pawakanditi hanzi kuya danda ngosiya zvino kushandisa zvakanaka zvavari kuda ndo zvandikudya zvakanaka saka sevangataurawo Atembwa nyaya tiri kunetsana inyaya pazvinhu zvavari kusheya ndazvinzwa zvisiri right ipapo pakangogadzirisika chete handina hangu dambudziko 1 rimo ndakushedze munoya kumba inhasi enda kumupa zvinhu zvake simutora mama uende simudza mama uende
Andishe mwana. Mbatika uroko. Asine sinaripo nasi. Wewe sinaripo. Ai watenda teste. Simukaitenda nama ikumba. Unaweza nisikuwa. Ai uri right. Asina asibaziyo. Iwewe nasi muruma asiku yako ari kuenda muwadza naye. Ayachowa. Eh. Oh no. Chi. Nyarara ye nyara zevanwa. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses with quality ceiling, wall skimming, and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set, and plaster products, tile adhesive, and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating, or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship, and impressive results. Contact us for quotations, prices, and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road, opposite Metro Pitch, behind Housestead Brothers in Gweru.